Ndi kuroora ndandisiri kuramba mambo wangu. Haukuramba? Handisi kuramba. Asi nyaya ingiripo inokuti vanhu havachindao. Chimbomira. Sorry. Hausiri kuramba wakati kuroora? Inyaya yekushaya mukuru wangu. Asi awe zvakati. Mati? Asi awe. Wati asike. Awe. Alright. Wondopa mazondimisa mati chimbomira. Vandimisa nganditi ndiri mushure kuti nditsvagewo ndinoti ndingasendi ndikwanise. Darira mambongezi. Ndasvika kudarira mambongezi. Ndakamhanga neEdmore. Ndakamhanga Edmore. Pamusoro pepfuma yangu. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndotaura chokwadi changu chose. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndosungwa nemhosva. Indonzi Edmore chari. Ndauya mudarira mambongezi. Ndaira zvandikumhara Timotevera. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwire. Zviniko ndinzwa. Right. Edmore. Chii chako muntaraunda? Mutezvara wako. Unotovaziva kuti mutezvara wako? Mukadzi wako ndiBrenda. Mwana waTera. Vatera. Mauya kudarina nemukwasha zvadii? Terera zvekutaura. Ndati mauya kudarina nemukwasha zvadii? Mukwasha haasi kuroora kulipa kubvisa. Akamborora here? Kana peni kana zvuku. Vana vaviri nomutoreko. Shamwari wakaroora here? ndanga ndisina nokuda kwokuomerwawo noupenyu. Asi uchipira hako mwana wevanhu. Uchinakirwa. Uchibikirwa. Enderere doi. Nema here? Uchiwachigwa. Saka uchaita sei? Ndi kuroora ndandisiri kuramba mambo wangu. Haukuramba? Handisi kuramba. Asi nyaya ingiripo inokuti vanhu havachindao. Chimbomira. Sorry. Hausiri kuramba wakati kuroora? Inyaya yekushaya mukuru wangu. Asi awe zvakati. Mati? Asi awe. Wati asike. Awe. Alright. Wondopa mazondimisa mati chimbomira. Vandimisa nganditi ndiri mushure kuti nditsvagewo ndinoti ndingasendi ndikwanise. Tsvaga udiore kuna Tezvara. Vatera. Makambaire listi yezvamunoda pamaroro enyu? Handina kumbomboda kusvika. Haana kana kudedzera? Wakadoredzera. Adoredzera ndomubasa. Atevera mari yake pfumi yokudavisa. Mari yake yekuda china Vatora futi? ndokudzadza tipo. Toto. Nami ndire. Mambo. Ndokushaya kwako kuti uendese dzokere kunoitera unoitora kuti kushaya? Handina mari yandakatevera. Hauna mari wakatera? Handina ini yandakabvisa kushedzera chayakaenda. Handina mari yandakambotevera kuti anditevera makuti ndipei mari yangu. Uri Tezvara nokunyenga? Tezvara nokunyenga here. Right. Makamupa here listi. Hamuna kumupa listi yekumaroro amunoda handiti vatera. Handina kumbomboda. Chiri chaizvi toda chidai zvinyaya tingatora nguva tichitenderera. Hapana nyaya yotora nguva tichitenderera. Imi ichenda munotora rigadzira list yemuri uye zvamunoda pamaroro enyu. Moya naye Ndikamupa akazvidzora akatora mari yake. iri kupi list yacho? Kuda kukarasha. Iwe musikana wasinzera uraura kuti
Yaivakomana zvedu. Saka chienda yavatevera. Munotaura nevana venyu vakomana atisi iyoyo mouya naye kuno. Isu ndisu tava nyaya venyu. Vari pano. Vari kubva komana. Vari pashe. Vari pashe. Vadade vari pashe. Ndenge komana kwatenge pidai. Imi ndimi munopindirwa nemukwacha tisobvutira baba mari yangu kuzeni. Daidai kama komana matweni. mkuru ndoba. Ndiye mkuru ndo kuvunza wewe. Kunzwa kuti wewe ndiwe woti mukwacha wakuzodedzera wotera mari wotorera baba mari. Makati chii? Takati pamwe chezvauya kuti nda mari yangu tikati apa mwari zvazvakuronga ikadamu Makampa. eh Right, chini chamani. Yomkwani. Wangotira baba wangotira mari yao ya ruwa Rupupura kuti watora mari. wangu vana vakauya musorize ana baba vakauya vakauya kubasa kwandoshandira mushure monge ndange ndapona naini nemukadzi wangu kona kwatakaita amwa mishonga ndikamutora mukamuendesa kuchipatara. Tiri kuchipatara vakauya anatsano avo vakatanga kupota pachipatara vaida kundibvisa mandanyarara vatabuda kuchipatara zvakanzi kana munhu abuda kuchipatara tose chauya ikoko kwamuri kugara tozogadzirisa kuti vanhu muite sei mugare zvakanaka. Ndikati aiwa hapana chakaita sei chakaipa nababa. Kubva ndabva pachipatara peno ndadzokera kwandogara ndiri kuPixton kumai kwandoshanda. Ndadzokera ikoko vakazoya mangwana acho vaya mota ndobva vauya iyo anatsano baba vanga vasipo ndikuwataura makore pavanakura vakaenda natsano nebhuku ravo rese vakati vakadaro nemukadzi wangu nanasisi vake vauya vasvika chavakauya vakachiti toda kuti taura ndise vanhu mugare zvakanaka ndonyaya vakaita sei vakauya nayo vauya nenyaya vachiti watsvaga chi mumwe mukadzi zvadaro pakuti ndatsvaga mumwe mukadzi yavataura nyaya iyoyo nyaya yekuti ichizopera mune zvakanaka vakanga vatore nehondo mukati inini ndabatwana natsano yavatisimudza mudenga ini vauda kutorova chi inini kana mari yavari kuti anzi ndakatera mari ndikanotora mari yana ndabvisai kuzivisa ndakaita yekuramwira kuiswa mubhachi rewekisutu yana ndakapfeka ndiri pabasa kunzi mari yako hatina mari yako takaita sei yatakadya asi akazotorwa kuti still mari yenu bvayangonzi ayo mari yake akatevera akatora zvekutsanangura mundani ndonyaya yakaita sei yakaitika. Vana imuna vana vakamira sei vakomana vangani? Daidai vana vangani? Iwewe vana vako vangani? Ndine 1 Mwana hii? Mukomana. Une makore mangani uine mwana watera? Ezvo ndada kutokwanisa 4 years. 4 years uchishayiwa mari yekubvisa kuna ana atezvara ikuroda. Nechokwadi nezvekutaura izvo. Iwe uchiti uri kusenza futi. Ekusenza kwandinoti ndakawandirwa nemhuri yandichengeta. Aiwa dai wandirwa usina kumbobvira wabatana nemwana watera. Achokona. Saka iwe watora mwana watera uchiti uda kugara naye timburi mukati memusha wenyu. Nhasi una nevana. Handitika bvisa pfuma ikudiwa natezvarawo. Vanofanira kuenda nyora list. Tisati tapfuurira zvedu kuti chii muri mese nemukadzi. Apa hatisi tese tiri kutokora hatisi kuwirana ndanzwa nekusungisirwa. Wanzwa nekusungisirwa nani? Nemukadzi after 3 days ndiri kupolisi. Mungoedza sei? Nengomurove. Usina zvaumuita ungoti anogara achingokufudza chete kubasa nekubasa kwaunenge uri ikoko chete achitaura zvaanenge angoti akangofunga kuda kusiyira mwana ongokusiyira oyo umhangara kuno kuti anditorera mwana. Nyamai ndo zvamunoita? Handina rugare izvezvi. Mira ucharwana. Ko ndo zvamunoita? Aiwa iripo baba tane 2 months hakuna chikafu kumba hakuna sipo hembe dzavo vakatuta tatavhura shopu zvakanaka nemurume wangu takatenga masoro edu bhatiri vheta firiji vakatuta vakaenda nemusikana webasa nezvinhu zvezvo tatatenga tiri tese vakatuta nehembe dzavo vakatakura hakuna chiriko inini nemwana kubva titange nyaya hakuna chikafu hakuna chii kana sipo takamubvunza mari yesipo kwanzi ende mopiwa kwamakamhangara
Papa pakanamdenda kuendera kudala pakamvuna maresi pakanzi ende moto wakwangezi kwamakamangala maresi. Right. Saka pari zvinoshamwari titaurira vanhu chokwadi. Uchine mukadzi wako here? Ine handisi kugara naye mambo ndechokwadi. Handina kunwa ndakaenda naye ndiri kubasa ndikwandogara ndiri kumaini. Aiwa maimire saka kuzoramba. Taurai 1-1. Tati iwewe ukugara nemukadzi wako here? Aiwa handisi. Saka mukadzi ndewani? Mukadzi uyu ndakutomucha. Mukadzi ndowani? Mukadzi uyu vachichimbomira zvabhati mukadzi wako unogara naye chinombondogara nemukadzi unochiziva here? Vanhu akashamani usafunge kuti vanofumba kudzimba kwavo umwana akapfeka dhirezi rakanaka ari mukadzi akasimba chaaka oti anga achigara nenzara ainga iwe handiti. Saka iye zvinoti kuda here mukadzi? Mukadzi handinetsa anogona kundipa nguo zofira musha mangu nokuti maitiro acho ari kuita kana kutosiya uraisa inini kana vana vangu. Handikwanisi kuti ndirambe ndigara naye nokuti mashungurudziro ari kundiita akaoma. Handirare hope. Handira ndikuedza kuexplaina kuti auite nhoroondo hongu kana kwedzi chete mukadzi here. Right. Vana atera kana tataura napresident mwe taseta zuva rekuti tisangane nevanhu nematare anenge asina kupedziswa tichakutifonerai musiye phone number dzenyu kuna sekretary tokufonerai tomukwasha wosiya phone number dzake tokufonerai muuya tozopedza nyaya yenyu. But pari zvino kuona kwedare rineri taona nyonga iri mumuri iyi. Saka iye zvinezvi kubva izvozvi somukadzi wako akagara apa anowatii kumba kwake? Indra apa iye anoti iye ari kugara ega izvozvi. Anowatii kumba kwani? Kwake paari kugara pandakamuvakira ini. Wakamuvakira iwewe? Ndakamuvakisira imba uku stendi. Ari kugara kumba kwake kana kumba kwangu? Alright. Pamiriridzi yako ndeipi? Alright. Apa ari kugara pastendi pangu pandakamuvakisira imba inini. Pamba pako? Saka mukadzi wako. Nega. Naizvo kubva uchibuda muno. Hatisi kuda kunzwa complain yekunzi iwe hausi kupa mukadzi chikafu kudakara wazomuramba kana kuda kuzomuramba. Pari zvino unobuda muno ari wako. Mazvinzowatera? Siya unokumfana. Handina shoko racho zvinakamba. Ndati mazvinzwa here? Ndawa. Zvino zvomoita. Handina kumva ndinokara. Patisanga kupedza ipadanho rinotevera pakumana kwatera uyai nelisti yenyu yamunoda pamwana wenyu tosikupedzera nemunhu. Tine nzira mbiri dzatinorodza nazvo vanhu. Kana havasisandane imwe nzira, kana vachidana imwe nzira, manyunga nemabobota ari paya ane matare awo aanogarwa achigadzirizwa. Tanzwiza? Saka pari zvino Ila kuvisisha. uda kuvisisa seku zanzi chererai kutaure zanzi endai munogara pasi nemhuri yenyu vakomana varipo havana venyu munonyora list yezvamuri kuda kumukwasha. Pamashure pazvo nava mapedza kuningirika vanouya nepepa racho kuno muno muofisi nepiwa date mozidainzwa.